Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine zviprofita zvimwe zvauya nemuprofita uyo vamwe vanomuti mutumwa werufu chaiye nekuti akaprofita kazhinji kacho zvinoitika vaobey tichafa mukana here. Nhasi vane zvimwe zviprofita 13 zvavadzikisa zvekare vari kutaura kuti hazvitorina kumira mushe. Pekutanga vari kuti pivotal ZANU-PF member shall depart, ndicho chiprofita chavo chavaisa pa number 1. Pa 2 vari kuti a lot of Zimbabwe residents shall be left homeless by thunderstorms and floods. Nyaya yemafloods vatombone nguva vachitaura nezvayo, asi apa iko zvino tiri kuona kuti vari kuramba vachingotsimbidzira kuti vedu vanhu vachatombosara vasina pekugara. Zvinhu izvi zvichange zvaitika. Pechi 3 vari kuti former president of any African state to die after short illness. Pa 4 vari kuti vice president of Kenya will perish in sketch details. Pa 5 vari kuti a Zimbabwean Afro musician female artist who made headlines by early 2000 resting mid 2025. A ZANU-PF heroine shall rest in first quarter 2025. In number 6 prophecy yavo. Pa 7 vari kuti a new world scare shall be recorded. Pa 8 historic earthquake to be recorded in North Africa. American elections will be published to be rigged. Pa number 9 ipapo uzaziva kuti kuAmerica chanzi arigwa papi kuti kana kuti Trump vachamurakasha kana kuti chichi chaitika kusaziva. Pa 10 vari kuti KZN have crippling protests with youth on rampage and looting spree. 11 South African male hip hop artist resting within 165 days. TV presenter and radio personality in Harare to face life ending car accident. Chazoita kuti ndiuye nenyaya iyi inyaya yeprofesi yavaisa pekupesira pa number 13 apo pavari kuti we pray for Mutsvangwa, I see indoctrine system failure. Ndo chaita kuti tiuye pano zvekare tichizivisana zvimwe zvinhu zviri kutaurwa hama dzadiwa. Kusazivawo kuti imimi I don't know kuti munoionawo sei nyaya because makanyatso remember Mutsvangwa kune pamashure apa akambobuda achitaura kuti haisusu political party yedu, zvedu ndezvehondo, we went to war, hatisi vanhu vekuti ndezvaMwari toti zvekuti tinongoti god kana kuti toti god is in it and stuff. Vachitotaura izvozvo vaitotaka kumoka opposition at the same time varatidza kuti vaimoka maChristians. Saka ini chaita ndiwe pano nenyaya muri yeZimbabwe ndechekuti do you think it's necessary to pray for Mutsvangwa? Is it necessary? Munoionawo senyaya. Tell me what you think in the comment section. Is it necessary to pray for Mutsvangwa ivo vachibuda vachimoka vachiti isusu zvedu ndezvekuhondo, we went to war? Hava kuti tovanamatira. Amen. Munopaonawo sei ipo?